Ngativaroverei maoko zvekare muzita raJesu. Ndokumbira tisimuke timire netsoka dzedu. Iko zvino handichagarira pano. Ngatisimukei ndokugamuchira baba namai. Ngatisimukei. Kana uchirwara simuka, ndopaunoporera ipapa. Iva nekutenda kuti munhu waMwari akumira kutaura kuupenyu hwako. Kana uine challenge, ndopaunosangana neropafadzo yako. Iva nekutenda. Action yako ngaitaridze kuti wamirira kugamuchira. Amen. Chechi yaJesu. Ndoda kuti tirove maoko tifarire baba naamai vachitora nzvimbo yavo muzita raJesu. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. The Lord is in his house. There is healing in this house. Amen. Healing for your mind, healing for your soul, Amen. and healing for your body. Hallelujah. Well, thank you so much, Pastor Kopu. Thank you very much. Thank you for good sharing. Well, ndikutsvaga pokutangira naiwe Mahlatsi. Waseka. Well, ndoda kupa kutenda. I want to give thanks. Mazezuru vakati asingatende muroi, amenoti vakanga vaone. I was here yesterday. Nakuti ndakabuda muno muHarare nemusi wechina.
ndiri kuChinoi nevafundisi vose veThe area. Ndapedza ndakagamuchira meseji yekuti mvana wedu ashaya muChinoi imomo, but I was on my way to Karoi ndikazonorara ndokudzoka muChinoi organizing paperwork yemunhu afa. Then ndobva ndadzoka nezuro. I was in contact with everybody nokutambira vaibva kunze kwenyika for the funeral. Saka ndakafonerwa kuma 11 o'clock pano paine varume 2, Engineer Gadzikwa na ngoda kutaura ma-first names. Matsikanga. First name ndo inokurumbidza kuuya. Vana vandabva navo vari vana vadiki uchishedza zvinonetsaka. Saka ndakauya pano ndikaona pane varume 2, Gadzikwa ari pano achiti mufundisi, macheya akawanda asina macheya backs aya. Handaiziva kuti awanda kudaro. Ndakati kusei tisiri kugadzirisa macheya aya. Hanzokei regai tiende kunotsvaga vangatigadzirire. Asi tikazatora ese akawanda aya kusvika ku100, vanhu vanozoya pachechi pano vakashaya pokugarira. What we can do, better tinotenge yekuti kana tatakura aya vanosara vakagarira. Ndakati we will do that. 3 o'clock, 2:30, afonerwa pane mota iri pachechi iri kuburutsa macheya. Ndakati abva kupi? Ndosvika pano kuona macheya makagarire ekufolda ari panapa. Pari kuburutswa mamwe 100 ayo ari mumakadhibhokisi ayo. Haasati aisi. Takatengerwa 100 chairs. Nemhuri yandataurai vari muno here baba Engineer Gadzikwa. Avo vari kuseri kwaChivhima gara pasi tionouya akatenga. Avo vaGadzikwa ndo vakatitengera about almost 100 folding chairs. Saka vakanga vaina Matsikanga yakandifonera, vanopinda cell group yava Matsikanga iyo. Saka I'm very thankful, and God richly bless you. Zvakutochinja maridzo yangu kuti ndiparidze imwe maridzo. Zvakuda kuchinja maridzo yangu. Hallelujah. Well, vakatakura mamwe machairs vakati takunotsvagira jira tigadzirise iwayo, akabva machair bags. Chinondipa kutenda Mwari ndechokuti muchechi hamudi vanongouya vachigara. Kana maane vanhu vakaita sevavo zvinoita kwazvo, chechi inosimuka. Dr. Hove ndakamboverenga kamubhaibheri panoti vokutanga vachava vokupedzesera. Vokupedzesera ndocha nyangwiya yakuno nyangwiya nomudzimai wako uya. Vokwira kapano pandiri nyangu wakareba kundipfuura zvako. Yes, welcome. Ndadzimai wako ava nyangwiya, kazi wayamai nyangwiya.
Makadia mai. Right. Ava vakatanga kuuya pano ndevava. Makavaonawo vachiuya pano ka. Munongoziva kuti varume vanosaririra so. Ava mhanye semaziva. Asinawo murume akazoti no. Ndauyawo. Aiwa ndawe pano. Andichada kuwa. Mzilikazi Men's Fellowship iri kukuraka. Manji nyangwi yawe ndakamticha kuBible College. Pano pawanda ma students akawanda zokuti. Saka he's one of us here. Saka munovagamuchirere baba namai nyangwi. Saka wazona kanyangwi. Ndine mapatsi ukuona group iri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iwe ndokupora kwairo. Ndatenda zvikuru ndangokushedzai kuti muonekwe nevanhu. Murege kufunga kuti vaenzi vari kuuya. Asi vamwe vedu pano. Hallelujah. Thank you very much. Thank you. All right. Mugere na chiremba kapo mugarawo zvakanaka. Kona chiremba agare ega mukadzari ega zvaita sei. Mudzimai agere naamwene. Amai vakabereka Dr. Hove yavo vagere naamai Hove yavo. All right, thank you. Sei ndichivaziva vakandikoka kumusha kwavo ndikatosvika kumusha kumberengoko. Ndikabikirwa sadza. Ndikadya matumbu akamonwa hayaya. Makuru muneti zvinyenze ne? Mai Hove vakauya nomukaka wakakodzekwa. Zuva rakanga richatotidokera ikoko tichingobhirwa chikafu. Thank you very much. I appreciate. Amen. Amen. Thank you very much. Now, I wanted to sing, but ndafunga kushedza wasasaka. Muimbe naye pamwe chete. Are you ready, Wasasa? Are you ready? Come on, go on then. Don't take my time. I want to preach. Mama Lucy, are you ready? Yeah, get ready. Get ready. Yes. Yeah, zviri kumbochunwa mukompyuta umu. Hazvingoimbwa chete ka. Hallelujah. And Est-ce qu'il y a la joie? Are you happy for the Lord? Tina nangaye, oh Yesu. Yeah, fakisa makamba nyosone kulusu. Ona tina nangaye, oh Yesu. vari kuimba nendimi. Yeah, fakisa makamba nyosone kulusu. Ona tina nangaye, oh Yesu. Yeah, watikusa, yeah, bamatoe. Ona tina nangaye, oh Yesu. Yesu, Yesu. Wana napate, obongina lokumu. Yesu, Yesu. Wana napate, molongi ya balongi.
ayambuka tamu akapedza DRC zvese pamuchinjikwa nekuda kwangu, oh Jesu. o Mwari mukuru akavava munhu Nekuda kwangu, oh Jesu. o Mwari mutsvene akarohwa sembava Nekuda kwangu, oh Jesu. Eli Eli rama sabatani Jesu aichema Nekuda kwangu, oh Jesu. Jesu Jesu. Wayandara Mwari, Rigere Pachigaro. Jesu Jesu. Wayandara Mwari Mambo Mambo mati mambo. Jesu Jesu. Wayara mwari. Rigere Rigere pachigaro. Jesu Jesu. Wayara mwari. Mambo mati mambo. Jesu mambo amazi mambo Jesu ni mambo wamazima Jesu Jesu ni mambo. Jesu mambo mambo Jesu mambo wamazima oh Jesu mambo wamazima akachokura ruombo rwangu mambo wamazima akachokura marwadzo wangu mambo wamazima Jesu mambo wamati mambo mfunzi wangu ndiye Jehova ndiye shamwari yangu ndiye Jehova ndiye Jehova ndiye shamwari yangu ndiye Jehova ndiye Jesu mambo Wow! Afrika yakapfuma. Todadirwa nevarungu kwa vana zvavainazvo. Hii Afrika yakapfuma koma. Thank you very much. We can stand up, everybody. Okay. Ndati magarisa ndirege kutanga kuparidza. Mukagara nguva refu munokotsira. Ndiye Jesu Shoshamisa. Mambo
Mwari wemasimba ose, muchengeti waIsraeri asingakotsere kana kuvata, murwiri nomusununguri, taungana mutende yenyu yokusongana. Baba, tinofara kunzwa uvepo hwenyu pakati pedu. Uvepo hwenyu ngaunzwike Baba. Vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Baba, muzita raJesu ndinonyengeterera nyasha dzenyu ngadziburuke pakati pedu. Ndakumbira kurwirwa kwevana venyu, iye zvino vanorwara vasunungurwe. Ndakumbira Baba, nyasha dzamunopa vanopora nokukasira dziburuke pasangano rino muzita raJesu. Amen. Thank you, Lord. We may be seated. Thank you. Wow. Kuseni ndaparidza ndagoverana nevana vaMwari message inoti make treasure in heaven. Hello? Ndati ita upfumi kudenga. Urege kungova noupfumi wepano panyika, asi itawo upfumi kudenga. Ndiri kurwadziwa nevanhu vazhinji Mwari akavaropafadza akavakomborera, asi kudenga varombo, pano panyika vari vapfumi. Nyaya ndiri kutaura panapa ndataura kuseni. Nyaya ndataura ndeyekuti ukaita upfumi kudenga nepano panyika, unorarama mushe, unoita utano hwakanaka. Vose vanoda kukucherera gomba vanorwiswa nengirozi naMwari. Hausiwe unorwa nezvirwere, hausiwe unorwa nezvakashata, asi Mwari ndiye anokurwira. Saka ndati make treasure in heaven. Kuseni panga ndichiparidza panapa. But now masikati ano nanga ndakuda kuparidza mharidzo inonzi ko hakuna here muprofita pakati penyu. Zvino ndakudzokera iyi yokuseni yeupfumi yemaprofita iyi ingatikanganisi. Hello? Muneni here? Todzokera yei yeupfumi yekuseni. Nokuti hazviite zvakanaka. Ndarovha kuenda kunoviga vakafa. Please ndapota kana muchifaka ifai zvakanaka kuti musavigwe nesvondo. Svondo toda kuba tirege kunge tiri kumakuva. Ameno kana manzwa zvandataura. Ako kana kutokabvisira futi kanonetsa. Alright, gandimbosiya kakadaro. Kana kanetsa tinodii zvako? Tobvisa neha. Now, nyaya ndiri kutaura panapa haisi yekutamba nayo, inyaya yechokwadi. Muri kubata zvandiri kutaura here panapa? Nokuti nhamo iri kusangana nevanhu yakawandisisa kunge Bhaibheri risina kunyorwa. Regai nditange nditaure ndichiti, sorry, I'm not going to recognize all the pastors here present, but you know that I love you guys.
I love you so much. Ndaona maichida vagere kumashuroko. Thank you. Oh yes. Now, amaichi yangu is preaching kumusangano wemadzimai ku Harare South. Ndizvo ne? Ku Harare South ndo kwavari. Tati mungoku. Now, Mwari uya anoti. Ndi John. Vanoiti synoptic gospels. Matthew, Mark, Luke and John. Vanhu ava vakanyora zvakafanana. But mumwe nemumwe nomuonero wake. Matthew akanyora nomuonero wake. Asi vakanga vari pamwe chete naMark. Mark akanyora nomuonero wake. Uyu John akanyora nomuonero wake. Pakati pavo paiva nadoctor, medical doctor, a physician. Handi muri kuona apa tina doctor hove avo vagere apo izi. Right. Naivo vaiva nadoctor, physician, ainzi Dr. Luke. Luke ndiye akanyora bhuku raLuke, akanyora bhuku ramabasa avapostori. Ukaona manyorero aiita Luke neminana yaiitwa naJesu, yakasiyana nemaonero aiita Mark na Matthew. Nokuti Luke was a medical doctor. Ainyatsotsanangura munana sezvauri. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Akanyora yomudzimai aibuda ropa anoti, mudzimai uyu akaita 12 years. Luke ari kunyatsokuburitsa anoti akanga apedzerwa pfuma yose nen'anga nevaprofita. Hazvina kutanga nhasi. Paakauya kuna Jesu, Luke anoti, nokuti akati mumwoyo make ndikangonobata chete mpendero wenguo ndichapora. Paakangobata, Luke anoti tsime reropa rakabva rapwa. Ari kunyora nemaziro anoita zvirwere how a miracle happened. Ameno kana ndiri kutaura zvinonzwika pano. Endai munoaverenga munoona kusiyana kwemamiracles manyorero avaita. But now inini pano apa Bhaibheri rinoti ndiJohani. Inzwai hapana mumwe akatanga achinyora kudaro. Matthew akatanga negenealogy. But John anotanga nekuti pakutanga shoko rakanga riripo. Shoko rakanga rina Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Shoko rikazova nyama. Tikamuona sokubwinya soko mwanakomana wa Mwari. Anoti zviro zvose zvakasikwa naye. Come on man. Ari kutanga na Jesu direct. Hana kutanga nezvemadzinza nezvei. Ari kunangana na Jesu. Kuti shoko irori ndiMwari. Ukwanise kuparadzanisa shoko raMwari naMwari. When you read the word, God is speaking to you. Shoko irori ndo rakasika zvinhu zvose. Ukaritora rinosika zvinhu mauri. Musi kumbondinzwa imini. Shoko irori rinosika zvinhu mauri. But now let me come to Mark 10 verse 19. Ndichazouya kuna Ruka achinyora the same thing. Kuti ari kuti kudi nyaya iri panapa. Ndeye mumwe mukomana mupfumi. Ndati mui? He was very rich. Ainzi Mark. Iye ndiye akanyora bhuku racho rinonzi Mark. Mark was a very rich guy. Paakazombotorwa na Paul na Barnabas kuti vaende kunoparidza, Mark anoti, ndakudzokera Jerusalem. Zvakanzi naPaul, I don't move with anybody without a backbone. Isu taakuda kumhanya kunoparidza wakudzokera kumba. Zvakanzi dzokera zvako. Zvakanzi naBarnabas, inini ndakudzokera naMark. Nokuti Barnabas waida chouviri uyu mupfumi akuenda kwe.
Haleluya. Barnabas akati neniwo ndakuenda nani naMark. Paulos ndokubva atora nzira yake ndokuenda. Ndopa akazonosangana naSilas naTimothy waakazoenda naye achipfuurira mberi Macedonia. Mark naBarnabas. Barnabas hapana pamunozomunzwa zvakare nokuti ateera upfumi. Hapana pamwe makunzwa Paulos. Akomana ndiri kutaura pano. Makunzwani panapa? Uyu ateera upfumi uyu takatozomuona kudzoka kuzointrodusa Paulos pane vamwe vanhu vakanga vasingamuzive. NaPaulos akuzonyora kuna Timothy achiti kana wakuuya ndiigire Mark nokuti ndine basa naye zvakare. Mark uyu akudzoka kuenda uku. Saka Mark uyu ndio wanda kumbotaura pamusoro pezvake. Mark akataura naJesu pachake. Muneni here? Ndati Mark akataura nani? NaJesu pachake. Ndokuenda kuna Jesu zvakanzi, Ishe, ndingaite sei kuti ndipinde muumambo hwaMwari? Ndopa kuverengwapo. Verengai tinzwe inoti kudii? Ishe, muda kuti ndiite sei ndipinde muumambo hwaMwari? Verenga kanei. Mirairo unoiziva. Zvakanzi mirairo unoiziva. Inoti. Usauraya. Usauraye. Usaita upombwe. Usaite upombwe. Mazvinzwa kavanoita upombwe. Handiiti nzwe. Usaba kune vaye vanoba. Usapupura nhema. Usapupure nhema chausina kunzwa ivhara muromo. Usanyengera vanhu. Kudza baba vako namai vako. Kudza baba vako namai vako. Akati kwaari. Iye Mark ndokubva ati kuna Jesu. Mudzidzisi. Izvi zvose ndakazvichengeta. Zvese izvi ndakaita kubva pauduku hwangu. Jesu akamutarira akamuda. Jesu ndokumutarisa akati kwaari. Ndokubva ati kwaari. Unoshayiwa chinhu chimwe chete. One thing thou lackest. Enda unotengesa zvose zvauinazvo. Upe varombo. Uve nepfuma kudenga. Ugouya unditevere. Garai zenyu pasi. Verse 22 inoti kudii? Asi wakasviba moyo neshoko iro. Akagumbuka neshoko iroro. Akaenda neshungu. Akabva abva pana Jesu neshungu. Nokuti wakanga aine pfuma zhinji. Nokuti aiva nepfuma zhinji. Vanhu vane pfuma vane dambudziko. Vanoverenga nokuti sendiri raenda kupi. Izvi kufunga kwangu hazvisi muBhaibheri, ndofunga nevakadzi vavo vane dambudziko rokunyimwa marivhu. Ndati izvi kufunga kwangu chete nokuti madiro emari yacho. Mzilikazi handisi kureva iwe. Chivima. Ndamboreva iwe. Aiwa ndati ndofunga. Munhu arambidzwe kufunga. Munene here chechi panapa? Hanzi Mark akagumbuka nokuti anzienda unopa varombo. Zvimwe zvese zvimakagona, but shoko randatumidza musoro wenyaya ndorokuti make treasure in heaven. Enda unotengesa upe varombo deposit kudenga kusina mbavha. All right. Muno muzvanzvanda kujoina ma-accounts onainingi kuna na-cabs ana ZB mamwe ndana nemabhengi emuno CBZ Stanbic First Capital. Hey, amai munoziva. First Capital Bank. Nyangwe mukabhenga ikoko muchifa hauna sendi 1 raunoenda naro. And pano panyika is temporal. Kwauri kunogara everlasting life
ndokuri kunzi naJesu make treasure in heaven. Itaiwo amen kana. Zvanzi na haikona namufundisi chiyangwa. Zvanzi naJesu make treasure in heaven. Ndo yanda kufamba nayo manje. Iyo ye haiparidzwe. Make treasure. Ndo maridzo yangu nhasi ndikapedza ndogara pasi. Zvakamboitika kupi? Zvikaonekwa kupi? Iye Ruka uyu, Ruka the physician, anonyora kumabasa avapostori. Akambonyora mubhuku rake raRuka akapa chapter 6 payapa pa 38 achiti give and it shall be given unto you, double pressed down, shaken together and running over. Uyu ari kunyora kuti Jesu ari kuti ipai. Okay, now pa chapter 10 ya mabasa Acts of the Apostles, Dr. Luke anonyorera tsamba kuna Theophilus nokuti the whole book of Luke rainyorerwa mumwe president mukuru ainzi Theophilus, ndiye akanyorerwa the book of Acts of the Apostles. But anonyora manji panapa achiti and ituone chapter 10 verse 4. And when he looked on him, he was afraid and said, chimbonzwa inyaya yacho nditarisei, uyu murume womuCaesarea Philip aiva mukuru, a centurion. He was a centurion. Kubva muJerusalem kuenda paCaesarea Philip, it's around 60 to 70 kilometers. We drove tichinosvika paCaesarea Philip. But panapa murume uyu aiva munhu ari generous, aingopa. Saka ndongoona ngirozi yamira pamberi pake. Hanzi akatya akati ndiani? Muri kubata zvandiri kutaura? Apo ndo pari kunzi and when he looked, verengati nzwe chishona. Iye akamutarisisa. Akatya. Akati chinyiko Ishe. Zvakanzi chinyiko Ishe, aona ngirozi manje. Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Minyengetero adaireiwo kanaime nezvipo zvako. Minyengetero nei Nezvipo zvako zvakwira zvasvika kudenga. Cornelius aienda achitambidza Mwari, aipa varombo nevanoshupika nevanoshaya. Saka zvaari kuita izvi, zvipo zvake zvakunzi zvasvika. Iwe, the more you give, uri kuisa treasure kudenga. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Paunopa uri kuisa upfumi kupi? Kunamata uchinyima uri murombo panyama nepamweya. Uri kuzviroya. Nyangwe ukapfeka kudarika vamwe, kurova makeup yakadarika vamwe, uchinyima uri murombo nomushupiki nomushaiwi. Nyangwe ukadriva mota dzinodarika dzevamwe, uri murombo. Ndiri kurangarira tsamba yaJohana achinyorera cheche paLaodicea. Anoti unozviti handina chandinoshaya, ndakapfuma ndine zvese. Ndiwe murombo, mushupiki nomushaiwi. Uya kwandiri utenge ndarama yakaedzwa. Ndukupe nguo chena.
Shamwari, panyika pano zvese tichasiya. Asi zvauri kupa kuna Mwari ndo zvauri kudhiposita kudenga. Cornelius, zvipo zvako neminyengetero yako zvasvika kupi? Rega kungova munamati womumarabra. Zikanikwa nedenga. Hauzikanekwe nokuchema nokungonamata chete. Unozikanekwa nezvipo. Mana ndiri kuzama kutaura bana. Muneni here chechi. Zuva rangu radoka. Munomboziva here kuti zvipo zvinokuwanisa nzvimbo. Ndiri kushaya izwi reshona chairo. A man's gift maketh room for him. It's Proverbs 18 verse 6. Ndiri kutaura zvipo zvinokuwanira nzvimbo. Pataienda kunoparidza kunjanja kwasadza, ndokubva tasvika zvakanzi nakupara. Enda unomira pasitoro yachisiri munhu. Chaona mukadzi arimo wechikaradhi, womuudza kuti ndatumwa nacho nakupara. Shasha isati yachembera kudai ichiri kuzvinzwa. Ichiti yakamira kukaunda uku. Waiti murungu okupi baba. Chii chakapa kuti kupara vanditume pastoro yavachisiri munhu. She was a giver. Crusade team yose yandikaenda nayo uko hatina breakfast. Amaisiri munhu anoya nechingwa, shuga, bikirai vanhu vadye. Taura kuma 1985. Nanasi, she's here. Now, nyandru kutaura. Dr. Hove. Pane mumwe murungu. Varungu vese vakatorerwa maprazi. Ndaiva nasekuru wangu. Vaiva kuhondo ikuku vainzi Amjuru. Amjuru ndivo hanzvadzi Solomon Mjuru, hanzvadzi yaambuya vangu, amaichi hangwa. Saka kuti komurungu uyu akasarirei apa? Mombe, minda zvese vamwe vese vakatorerwa. Zvakanzi iyeyu mabirthday aMudhara Mugabe ese aiendesa mabhuru 2-3 kunourayira mama. Hatichataura zvemari. Muzukuru murungu yaibvisa mari. Sapota. Nanhasi achiripo. Yakafa vana vake varipo. Vari kumhanya. Chamuwanisa nzvimbo. Verenga zvirevo iwe. Uri kutaura naniko. Ona. Zvirevo 18 pa16. Itataura kare verenga. Chipo chomunhu chinomuwanira nzvimbo. Chipo chei? Chinomuwanira chii? Nzvimbo. Iwe kwete panyika pano nokuna Mwari. Uyu anonzi zvipo zvako zvasvika. Neminyengetero yako yasvika. Chituma munhu aende mune the street inonzi Straight iri muJopa. Jopa ndiyo yakunzi Tel Aviv kuIsrael. Enda munoona murume anonzi Peter ari mumba yaSimoni musuki wematehwe. Ukaenda ikoko iripo imba yacho padhuze negungwa Mediterranean Sea. Unaiona imba yacho yakafenzwa, inoshandiswa nematouristi kuenda vachinoona. Enda unotora Peter auye. Now Peter ari kunzi enda unotora muJudha. Haasati aparidza kumahedheni.
Koniriasi muEdheni ndo paakapirwa chiratidzo jira rine mhuka zhinji kudzikanzi baya udye, zvakanzi ndingadye nemhuka dzakasviba kudai, zvakanzi usati kune zvakasikwa naMwari zvakasviba. Mwari haaireva chikafu imi munokara kudya imimi, aireva come on man, aireva vanhu kuti endai nokumaHedheni munoparidza vhangeri. Vane kara kudyava vari kushandisa chapter iyoyo. Handizvo zvayaireva. Peter ndopa akabuda akafamba akaenda akanopinda mumba maKoniriasi. Achiri kutaura vanhu vakazadzwa nomweya mutsvene vakataura nendimi. Zvakanzi naPeter, chichandirambidza kuvabhabhatidza chii? Ivo vazara nomweya mutsvene vakabhabhatidzwa. Chii chakaita kuti maHedheni ekutanga agamuchire mweya vabhabhatidzwe naPeter? Kupa. Somebody say giving. Cornelius aipa ndiye akaponesa vanhu. Bvunza waugere naye uyu kuti unozikanwa naniwo unokunyima kwako. Apa wakura wachembera. Hallelujah. Ndiri kuparidza here pana. Chipo chemunhu chinomuwanira chii? Unoiwana nzvimbo panoshayiwa vamwe iwe unoiwana nokuti you are a giver. Chechi dzese dziri kuona nhamo idzi kunyima, kuenda kunenamatira pasi pemuti, kutya kutenga stand iri kuita 40,000 pasina kana matoireti futi, vanoungana ipapo. Israeri ichifamba murenje, pavaikemba vainzi tangai machera makomba ematoilets. Mwari haadi kuona tsvina. Zvirevo 19:17 muneni here? Zvirevo 19:17 iti itapfuma kudenga. Ya, verenga tinzwe. Unonzwira varombo tsitsi. Uchapasana naJehovha. Uchaposana naJehovha. Pana kana kuti o. Verenga mushi. Unonzwira tsitsi varombo. Unoposana naJehovha. Unokweretesana naJehovha. Uchamuripira basa rake rakanaka. Ucharipirwa basa rako rakanaka. Ukapa kune varombo. Hanzi uri kukweretesa Mwari. Azviendere mahara. Azviende. Mwari anokudzosera. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndambotaura kuseni ndikati ini pandoenda kumushaka ndodarika masabhuku maviri, ramunyuki neramashonga. Ana Chipimbirike vari kumiruku. Tobva tapinda mune redu. Right. Kana ndakuenda kumusha, adzimai vangu vantakura magrosa. Vantakura grosa ramunyuki, tozonopinda medu sabhuku. Vanoenda vachivapa. Tozoenda kwa mambo, kwa chief, tine kagrosa kedu. Ndoburitsa $50 or $100. Ndosiyira mambo. Iwe uri mwana wani iwe? Ndovatsanangurira. Ukaona zvese zvinokunetsa. Foni yangu iyi. Ndimambo ari kudaro. Ndadzoka. Ndoenda kumusha, mombe dzenyu dzakarasika. Pandodhiraivha nchienda zvakanzi kwani dzakaonekwa nasabhuku mashonga. Akadzoka akati mombe dzamufundisi dzivharirai mudanga.
wandinomboigira gurosa uye haana mate chidhakwa chinosvika kwandisingasviki chaona mavezi mombe dzamufundisi kurasika uku handeinadzo akomana mufundisi uye munhu waMwari mombe dzawiswa pamba kwewe unongoita chikristu chokuti haudi kumhurisana nevava uri munhu asina kana ukama nemunhu Mwari achiti itai ukama pfuma kudenga ameno kana pana ari kunzwa zvandiri kutaura nhasi munini here chechi you see kupa kune chinhu anonzwira tsitsi varombo ari kuposana naMwari ameno kuti 28 pase 27 inoti kudii zvirevo 28 pa 27 ameno chayawira mubrain mangu he that giveth unto the poor shall not lack but he that hideth his eyes shall have many a curse. Unopa varombo haangazoshayiwi. Hey, mira ipapo hadi bvunzo gere nayo ari kushaya kuti kuiwe chii unopa varombo haangazodii zvake ashayiwe bvunzo ugere naye kuti iwe kushayawo kubvisa zimoyo rokunyima iri zimoyo rokunyima iri akomana ndiri kuparidzawo zvinhu kwazvo here pana handisini vhesi yandaverenga iyi pana ari kubata zvandiri kutaura here chechi ino handidi kuona murombo kubvira imi maane 5 years muchipinda pano urombo hwako husingaende urombo hwerudzii munomboziva Mwari uyu anoti makandibira kwete zvegumi chete neofaring iro bhasiketi iri parinoramba richifamba pamberi pako uchingoti fudzai ndikuverengere karugwaro ndokuverengera kamarakai 3 pa 8 apo marakai 3 pa 8 panoti kudii will a man rob God yet you have robbed me but you say wherein have you robbed thee in tithes and offerings. Muri kundibira zvegumi nemaoffering. Verenga shone. Ko munhu angabira Mwari here? Chokwadi chivindi chako iwe chokusiya kubira vanhu ava kunobira Mwari chaiye. Mutaurire wogere naye kuti chivindi chako chakaoma wenewe. Handinayo. Kunyangwe zvakadaro munondibira. Muri kundibira. Asi imi munoti takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Tithes and offering. Muri kundibira imi. Endaika kuna mapisari ma 20 pa 3 nyaya yeoffering muinzwe iyoyo. Ndigare zvangu pasi ndingaswerere 20 verse 3 remember all thy offerings ngarangarire zvipo zvako zvose and accept thy burnt offering. agamuchire zvibayiro zvako. Now God is saying remember all thy offerings. Iwo wane masondo mangani basket richingopfuura pasina chawakanda isu tonamata tichiti chii manje uyo ari kuti Mwari rangarira iwo maoffering ake haari kupa
Remember all thy offerings. Zvipo zvake ngazvirangarirwe Baba, nezvipiriso zvake zvirangarirei. But iwewe unongoti pfuurai. Ndonamata nchiti kuti Can I go forward? Now, amadzangu. Jesu chaiye aigara patafura vanhu vachikanda zvipo, achidongorera. Akaona vapfumi vachikanda. Ndopaverenga here, mungati ndiri kutaura. Ndopaverenga. Endai kuna Mark 12, iye uye marako ukumbotiza agumbuka we. Munzwe zvaakanyora hapa. Are you with me? Muneni here. Iwe guchutiwe. Maka akambotiza but apanyora. Akanyora. Ona akanda offering yake dhokotata. Hata ndidi kumirira zvikwezvini yangu. Hallelujah. Ndoverenga here. And Jesus set over against the treasury. Zvino wakanga agere akatarisana nechivigiro chemari. And beheld how the people cast their money into the treasury. Akatarira vanhu vazhinji vachiisa mari muchivigiro. And many that were rich cast in much. Vafumi vazhinji vakanga vachiisa zvizhinji. Mababataka. And to the next. And there came a certain poor widow. Kukasvika shirikadzi waiva murombo. And she threw in 2 mites which make a farthing. Akaisa tumari tuviri tuduku tunoita fadhini. Now, isupa takakura. Mavungaka. Takakura tichishandisa mashillings ka. Kwaiva ne half penny ka rataiti hi penny rieri ne 1 penny kozouya kamwe kamari kainzi katiki 2.5 pence yaitotenga chingwa tiki ka kozouya susu penzi 6 pence ndo yama kuti 5 cents mazuva ano ndokuzouya shereni ka. Zvino manje mazuva ano kuti tichidoma ka2 farthing aka kare taiva netuma half penny tuirika. Zvino mazuva ano toti 1 zigi. Akauya ne1 zigi. Ndokubva akandawo makanda vapfumi. Are you getting me? Iye ndokukandawo 1 zigi. 1 zigi kana sweet haitenge. Are you getting me? Zvakanzina Jesu mukadzi uyu akunda vapfumi vesa. Nokuti uyu apa zvese zvaainazvo. Vapfumi vanga vachikanda vachisiya zvimwe. Amen. Kana muri kubata zvandutaura. Now, Jesu zvaari kutiraya kutaura apa ndezvokuti kusaziva kwenyu ndokokuti zvamuri kupa muri kuvaka pfuma kudenga. Pauri kufa uchienda kudenga unonosangana nepfuma yako. Chenjera kusiyira zvidhakwa izvo. Vamwe makantarisa vana vari kunetsa kunamata mitoriro yega yega. Kusiyira wemutoriro marika hazi yekuishandisa futi. Anoparadza zvese. Kana imba yako anotengesa achitsvaga mari yekunotengesa mutoriro. Iwe wainyima Mwari nyangwe yeoffering kana yechegumi. Vakomana nasi ndiri kuparidza. Pana ari kubata maridzo yangu iri nasi. Now, ndakuenda zvangu. Zvakanyorwawo naMateo pa25 pavhesi ya36. Mateo
25 verse 3. Apa Mateo ari kunyora zvakataurwa naJesu kuti kana ndakuuya kuzotonga nyika, ndichaisa vano upenyu hunenge hwembudzi kuruboshwe, vano upenyu hunenge hwemakwai kurudyi. Ndoti kune vari kurudyi, pindai muumambo hwangu hwamakagadzirirwa kubva pakutanga kwenyika. Zvino ivo vobvunza kuti takaitei? Zvakanzi makandiona ndine nzara mukandipa chokudya, makandiona ndiri mutorongo mukauya kuzondiona, ndisina zvokupfeka mukandipfekedza. Verenga pavhesi ya 26 iwe. Pavhesi ya 37. 36. Ndakanga ndisine nguo, mukandipfekedza. Yes. Ndakanga ndichirwara, mukandifambira. Ndakanga ndiri mutorongo, yes, mukauya kwandiri. Yes. Pavhesi ya 37. Zvino vakarurama vachamupindura vachiti, Ishe, takakuonai rini? Takakuonai kupi? Muine nzara. Tikakupai chokudya. Kana muine nyota, tikakupai chokunwa. Takakuonai rini? Muri mweni. Tikakugamuchirai. Kana musine nguo, tikakupfekedzai. Yes. Takakuonai rini muchirwara, kana muri mutirongo, tikauya kwamuri. Yes. Pavhesi ya 40. Ishe akavapindura achiti, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, pamakazviitira mumwe wavaduku wehama dzangu idzi, makazviitira ini. Gara izvenyu pasi. Uri kuona kuti unounganidza sei pfuma kudenga? By helping other people. Kubatsira. Zvauri kuita izvozvo zita rako riri kunyorwa kudenga. Amen. Kana munene panapa, mune maodhiropa akunetsa kuvhara nembacha, dzimwe dzousikana, dzimwe dzeujaya, muchiinadzo izvo. Moyo wokunyima zvaunoita ka? Ini ndinozaza, ndosaka ndakatsvaga chirendirovha changu cheche. Ndozaza. Rodhi rangu kwazvimba, ndadarika Machirau, kumakonde, Kenzamba, ingomira pane imwe imba. Uchivaona varume vagere vari kumwa maheu, mamwe hasi maheu wawa. Vagere pasi pomuti, ndamira ndati, makadiwa nababa, ndoitwa umufundisi. Ndine mbatya dzakawanda idzi, uyai muketedza munoda. Ndovhura mabhokisi angu. Imi mufundisi muri vechechipi imi? Ndiri weAFM. Munonzani? Ndikati ndonzi Chiyangwa. Sakanzi yes, Chiyangwa akavaka paSendisisiri apo, nepaZumbara. Ndikati ndini? Sakanzi maita mufundisi, maita nomusosvo ndo munotoona kuchechi vakunyepa futi, vachitora hembe. Vachitora hembe. Ndeti makwanaka. Kuna sekuru vangu vaenda uko havana kana bhachi. Ndeti alright, vatorere. Votorerwa, ndovhara ndakuenda. Mfundisi maita. Ndichingoenda ndichigova. Vakazonzwa kuti Achiyangwa vari kuuya. Nemasabhuku nanhasi havasati vatora chechi yepaSendisisili yandakavaka. Chief Chakobora akamira akati iyi haitorwe, ndoziva Chiyangwa ndiye akavaka chechi. Vakamira vakaramba. naChief Dandawa kuHurungwe vandinovigira vakati iyi toziva Chiyangwa, hapana mumwe anouya pano. Vari kumhanyiswa vese, idzodzo chechi vachiri kupinda. Shamwari, zvipo zvinokuwanira nzvimbo.
Pana ari kunzwa zvandiri kutaura? Ndiregerei ndirambe ndichipupura. Kupupura kwakanaka. Vice chairman wangu aripo, secretary wangu ameno kwaagarira. Uri kupi naye? Apinda morning service pamwe atoenda kumba. Ane dzakawandawo dzemuteera. Alright. Ari kubva kustoreroom. Alright. Chandiri kutaura chete ndechekuti ava ndevakuru vangu ava. Ndiri kutaura kuti mari yandinotambira pano haigone kutenga mota yakamira apo kuti ndifambe nayo. Uyo anokupupurira iwe. Ukatarisa mota dzangu neupenyu hwangu haufitane nesalary yandinotambira. Are you getting what I'm saying? Ndosaka Bible rakati, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Saka izo maededayo. Come on, man. Ndati maiyayo. Marita iyo yangu yokuti ndatambira pano haitenge. But the more I give, ndichivaka machechi kuvarombo, ndichienda ndichibatsira, ndakurarama upenyu unenge hwadhokota hove. Hallelujah. Pana rikunzwere zvandiri kureva pana. The moment watanga kunyima, imi vana vadiki muri kundinzwa imi. Please ndapota, kana uchida ramangwana rakanaka, be a giver. Ndapedza zvangu asi makandiona ndisina kupfeka mukasandipfekedza. Ndiri muchipatara kana kuya kuzondiona. Ndiani kweye ari kurwara? Ndiani? Akambomuonawo kurufu kwedu. Ukateedzera izvozvo unobatsirani panyika? Unobatsirani panyika? Ini ndoswera up and down. Ipo pano so ndatambira foni pa break. Mumwe mutendi wandaifamba naye kudhara, mwana wake akafa nezuro kuJoburg. Ndakati okay, I'm coming there tomorrow, mangwana Monday. We organized muigire ikoko, hakuna kusina makuwa. Bury her. Kuti mangwana overseer ese emuno muZimbabwe. Ndenge ndinawo mangwana ndiri kuenda nawo for seminar kusvikira Friday I come back. I will be very busy. Uko I must see kuti mwana vigwa. Uko ndiri kuticha, uko ndiri kuita zvese. Hama dzangu ndinzwei. Jesu shungu dzake ndedzokuti uite pfuma kudenga. Ndikuverengere tsamba ya Dr. Luke 12:33. The physician Luke. Verengai. Look, sell that you have and give alms. Provide yourselves bags which wax not old, a treasure in the heaven that faileth not, where no thief approacheth, neither moth or corruption. Zviitirei pfuma kudenga kusingasvike mbavha. Verenga shona naiwe vele. Pavesi ya 33. Tengesai zvamuinazvo, mupe zvipo, muzviitire zvikwama Dzokorora kuverenga shamwari. Aiwa, uyu mwana uyu ane vana vari kuma form 2 form 4, but achiberekwa ari kasvava ndisu takaropafadza.
akure kusvika paroorwe. Saka mwana wangu hamuteedzere inini. Okay, verenga zvako mwanangu. Tengesai zvamuinazvo, mupe zvipo, muzviitire zvikwama zvisinga Mweya weurombo uri kutadzisa kuverenga ipopo. Verenga, uri kusunga shaya. Verenga, dzokorora zvako. Ndakupa another chance. Kana zvanetsa ipapasa kubatsirewo. Tengesai zvipo zvamuinazvo. Zvipo? Iwe chimbopa pasi mbatsirewo, mbatsire. Mbatsire, mbatsire, mbatsire. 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 Munoziva madhimoni ehurombo haakutendere kuverenga zvoupfumisi. Handeitone. Pavesi ya 33. Don't be discouraged nyama. Unogona mwana. Tengesai zvamuinazvo, mupe zvipo, muzviitire zvikwama zvisingasakari, pfuma isingaperi kudenga. Pfuma isingapere kupi? Koimisei muchivavarira kuzaza pano panyika. Pasingasviki mbavha. Kudenga kusingasviki mbavha. Pasingaparadzi zvipfuno. Pasina zvipfuno zvinoparadza. Nokuti pane pfuma yenyu nomwoyo wenyu uchavapo. Iwe kaiwe. Taurogere naiti tiri muchechi. Ina handisuya neparidza achingoti nyangwe zvisina unzvika. Aiwa. Dzokorora ipapo. Tengesai zvamuinazvo. Mupe zvipo. Muzviitire pfuma kudenga. Kusina mbavha. Nezvifuno. Komakanganwa here uyo kuti zvipo zvako neminyengetero yako zvasvika kudenga. Kutumirwa ngirozi uri pano panyika. Ndokutaurirai here, nyangwe kurwara chaiko, chinditarisai ndakupedza. Kurwara chaiko, uchirwara, munhu anopa anosandurwa mubhedha wake nengirozi. Nengirozi dzinokurwira. Haunetseke kunge muhedheni uri pamubhedha. Verengaika mapisarema 41. Zvandiri kutaura zviri mubhaibheri, handingotaura zvomusoro wangu. Verengai. Aikanyama apa azoregerera. Psalms 41 pavesi 1. Yes. Akakomborerwa nehanya navarombo. Akakomborerwa ane hanya nevarombo. Jehovha achamurwira. Jehovha achamurwira. Nomusi wezvakaipa. Nomusi wezvakaipa. Jehovha achamuchengeta nokumuraramisa. Jehovha anokuchengeta nokukuraramisa. Achakomborerwa panyika. Uchakomborerwa panyika. Hamungamuisi pakuda kwavavengi vake. Hamumbosundirwa mukuda kwevari kukurongera. Jehovha achamutsigira panhoyo urwere. Jehovha anokutsigira panhoyo urwere. Munoshandura nhoo dzake dzose pakurwa kwake. Mwari ndiye anoshandura nhoo dzako pakurwara kwako. Haish. Hazvina kunzi kana wagona Beria, kana uchipa varombo. You see, nhamo ikuda kurwara uku. Ndakarwarirwa nomwe musikana anogara apa pagerama igorapa. Apo akadzokera kubasa. Ari muAvenues Clinic. Ndokubva ndafonerwa kunzi arwara.
ndobva ndadhiraivha mota unopinda muhosipitoro ndokunomuona akabata marisitsi ake echegumi. Hanzi baba, ini chegumi chese ndinobvisa marisiti angu aya. Handina mwedzi wandokanganwa, mafirst fruits angu ndobvisa. Ndinamatirei chirwere chandichide. Ndokuturika maoko ndokumunamatira. The following day akanga aburitswa muchipatara. Doctor, nomusi wesvondo yatapinda muno, ava ndo vakandiudza kuti mufundisi ningaita accident ari muchipatara atoitwa hip replacement. Inini mande ndokuenda nguva yokuona varwere ndokutandanidzwa nemanesi amene kuti akandiziva sei kuti ndiri mufundisi. Hanzi vafundisi hati kudai pano munouya natworufu. Vanhu vapedza vanhu vaenda mozouya. Ndokubva ndaenda zvanzi muri mufundisi. Obva ndaenda kumota kwangu ndonomutsa mota ndokuenda. Na12 ndokudzoka. Ndokupinda. Zvakanzi vari papo muICU. Machubhu ari all over. Ndokutaura this last Monday. Machubhu arimo. Varizi. Kuvati mufundisi kana. Ndokuturika maoko nezita raJesu. Ndokunamata. Ndichipedza kunamata. Ndokubva vasvinura ndokunitarisa. Hanzi mauya. Ndapora. Saka ndainamata ndakabata maoko avo. Ndokubva vabata ruoko rwangu. Ndokubva varwisa pamusoro pavo. Ndokubva ndatanga kunamata ndakaisa ruoko papo. Vakabatwa nendimi. Ndokutaura nendimi. Neni paiye tiri kunamata nendimi. Ndapedza. Zvakanzi ndapora. Vakumuka vakugara. Ndakati machubhu aya anozodhonzeka, rambai makarara zvakandapora. Ndokubva ndabuda ndokuya kumba. Monday tanga takazvinyima zvokudya. 5:30 ndakuya kuno kuzonamata. Munin'ina wavo is a very big chef ku First Capital. Anondifonera nti baba, mamboenda kuhospital nhasi here? Ndakati ndaenda ndanamata nawo. Ndinokuti mukoma wangu ari kuti handisi kuziva kuti ndanga ndichirota here kana kuti ndavaona mufundisi chiyangwa, asi pavapedza kunamata ndabva ndapora. Zvakanzi izvozvi tasiya vabviswa machubhu ese vachinzi ngavaende kuphysiotherapy. Listen. Ndokubva ndadzokera nechipiri this last Tuesday nadzimai vangu. Ndokusvikapo zvakanzi imimi wamavinga aburitswa chiendai mumuonera kumba. From ICU. Fasting. Zviri kundityisa zvakaitika handigoni kuzvitsanangura. Are you getting me? If you are a giver, Mwari anoshandura. Ameno kana muchinzwa zvandiri kutaura panapa. Mwari anoshandura. I tell you, okay, I'm a pastor, handina kusiyana nevafundisi vese vamwe. But why am I different? Ndavaka machechi kuvarombo anopfuura 25. I've been to the poor the rest of my life. Ndichibatsira. Noupenyu hwangu haufanane neasina. Nhasi ndikamira nakachowa nenzi mukoma wangu. Asi inini honai manje. All right. Regai ndingobvunza ordinary vane 70 years simukaitoni. 70 years of age. What is? Okay, 1, 2.
Hey, this one is above 80. And apana ngoti above vari 70. Okay. Murikuona kwamira vangana apo vatatu chete. Are you getting me? 4 mumwe ndiani? Gogonyika. na gogo gutu. Yes. Yeah, toita krabu yedu takadar. Thank you very much. You may be seated. Are you getting me? All right. Huh? And you, yes. 86. Goko is 86. Regai tingoimba chimbo chinoti ndakawana nyasha. Ndakawana nyasha. Okay. Chinoda kuimbwa ini nana mavhunga nana mbuya nyika nana mbuya murimirwa hao. Tichingoti ndakawana nyasha. Okay, I'm closing with Ecclesiastes chapter 11, verse 1 to 2. Kumunoda kumanyira kumba kuneite ikona imi ngatinzwi ishoko iri. Taurogere naye kuti itapfuma kudenga. Usaunganidze pfuma pano panyika. Ndikakutaurira vakaita pfuma pano panyika ka. Ivo vakaenda vachiisiya. Patakakura taiva nevanhu vaiva nemari nemabhazi ana shushaini ana matamba nadzo, kukura kurerwa namvere chena. Aiwe ana matemba ikaka. But vakaenda kupi verengai bhuku naye amai. Kandira zvokudya zvako pamusoro pemvura, nokuti uchazviwanazve pamazuva mazhinji apfuura. Hove dzinenge dzatambisa. Rechirungu rinoti cast thy bread upon the waters. Ukakanda chingwa pamusoro pemvura, hove dzinoda chingwa. Zvakawanda zvinodya dzinouya dzodya. Asi Bible riri kuti uchazviwana namazuva mashoma ari pamberi. Kureva kuti when you give, God will give back to you. Aushaye. Verengai amai nyama. Goverana navanomwe. Yes. Kunyangwe navaserewo. Yes. Nokuti hauzivi zvakaipa zvakadini zvingava panyika. All right. Kugoverana kupa zvasangana papi nezvakaipa zvinokuwira. Hanzi goverana nevanomwe nevasere. Hauzive zvakaipa zvichakuwira panyika. Are you getting what I'm saying here? Hauzive kureva kuti ka paunowira mune zvakaipa, zvakaoma, zvakurwadza, zvawaita uku kare, ndozvinokurwira kuti umuke. Haurwirwe nemakeup yako. Haurwirwe nezvinhu zvisina nebasa rose. Zvakanaka zvanga uchiita, your giving
kuramba uchipa unoona zvinozokubatsira mangwana. Hanzi hauzive zvakaipa kuti zvakadii zvichakuwira. In the morning sow thy seed. Verse 6 inoti kudii konai mamai? Kusha mbeu dzako mangwanani. Usabvisa ruoko rwako madekwana. Nokuti hauzivi kuti chichakura ndechipi. Kana ichi kana icho. Kana zvimwe zviviri zvose zvichafanana pakanaka. Pakupa kwako ipa vaviri vatatu vana. Hauzive kuti chichabudirira ndechipi. Come on man. Hauzive kuti zvichanyatso-kukura ndezvipi. Saka iwewe zvanzi usadzora ruoko rwako mangwanani, masikati nemanheru. You should continue doing good things uchipa. Uri kuvaka pfuma kudenga. Oh, hallelujah. Pane rikunzwa zvandiri kureva here panapa? Taimba kachimbo ichi chinenge chaimbwa nemudhara uye ainzi ani kuyu kwadevi aigara kuyu Atsekwende. Atsekwende. In 1978 tine mukipi yekwagweshe vanhu vakaiswa mukipi tichiparidza. Yenge yaiva Easter here kana kota handichaziva. Inenge yaiva Easter. Akaimba achidairwa namarume vaibva kwakanyemba huko vachiti dyara mangwana. Ndicho udzakanaka dyara masikati namadekwana pakushiva shoma tinodanwa tose kubasa rashe. Uyai navo vanhu varasi tivadzosere. Uyai navo vanhu gara mangwanani namasikati namadekwana. Shamwari ramba uchidyara. Munhu womukadzi usadzidze kunyima. Unoisa vana muurombo. Munhu womukadzi usadzidze kunyima. Itasa adzimai vangu. Hapana anosvika pamba paadzimai vangu anobuda asina chaakabata. Nonzwa zvinziwe, enda unotema makabhiji uko, enda utanda muriwo. Iwe tora gaba redovira ndakwiya iro, vape vaende. Rangarira rimwe zuva mumwe mwana akati, iwe manya unoiga doviro rininda. Namaichi yangu arimire. Nyangwe vanhu vavasingazive vangopfuura vachiti ndiri kwasai. Aisu tirive kuDubai, tirive kwakati. Imi mirai, manje handina chinhu munodya mfushwa. Vapakirwa mfushwa, torai mambaira idzodza ndabva nadzo uko. Torai icho. Vanhu vachingopirwa. Kazinzi torai gaba rangu redovi, zvakanzi hapana, zvakanzi raiswa kupi. Ndinoriziva ranga riri pakati apo. Hallelujah. Hallelujah. Ende kana vagarwa nemweya wacho havadzore vanenge vachingopa. But tarirai upenyu hwedu nezvatiri. Chikonzero choupenyu vanhu vanopa. Nyange ukarwara Mwari anokumutsa. Mwari anokuitira icho nechicho. Oh, hallelujah.
Ko Moses akakura arumba mapresident Pharaoh, maJudha ari maslaves, but Bible rinoti nguva yakwana akazviti hazvindibatsire kuitwa mwana wevapfumi ndisingazvibatanidze nevari kutambura avo vari vanhu vaMwari. Akanova part of those people. Nanhasi tinoverenga Moses Bible rese, Genesis to Deuteronomy. Ku-Israel vanoiti Torah, my English vanoiti Pentateuch, the 5 books of law dzakanyorwa naMoses. He was an educated guy. Akatinyorera the all books of law shamwari, but akati hazvina kunaka kuti ndinzi pakati pavanedya vachiguta hama dzangu dzichishupika. Akava part of that. Akatungamirira vaIsrael. Shamwari, panyika pano haugare nokusingaperi. You are going to die. Kana neni ndiri kufa. Asi zvandakapa nezvandakaisa kuna Mwari ndo zvandakasvitsa kudenga. Pataitenga yadhino ndakanotengesa stand yangu koko, ndikauya ne100,000, ndakazopa iri 131,000, ndikaipa kuti titenge panapa. Asi ndakazonzwa vamwe vachiti zvinotirwadza stereki ndiri paairport. Murume uyu akavaka chechi inotyisa, asi muri kupinda zvimwe zvevanhu zvisina kana kumbobvisa sendi. Vamwe vanhu handisingazivi vari kutaura, but ndakangoenda pavari ndakati pandakapa nevandakavakira ndiMwari, yangu pfuma yakatosvika kare kudenga. Zvangu zvakatosvika kare kudenga. It's there. Saka zvisi, saka munomu panapa ndakanotengesa stand kuHogarth Hill, kokuti ndiito zita rokunzi anogara kuHogarth Hill. Ndakatarisa inonzi chii, bhuruku tenge takaitarisa pasi ndiri padenga, but ndakanoitengesa ndichitenga pano 131,000 ndikapa pano, hapana akandikunda kupa panapa. But let me tell you, zvandiri kuparidzirai kuti kupa unobudirira. Ndakapa ndisati ndane mota iyi, ndakapa adzimai vangu vasina Prado, but ndapedza kupa zvese zvaakuteera izvi. Are you getting what I'm saying? Ndati zvese zvaakudii? Zvakutotukisa vamwe. Ndati zvakutodii? Vari muchechi munomu vanenda vachitaura makuva kuti mari yechechi yapera, honai mota yaari kufamba nayo, honai zvakadai. Hapana chechechi apa. Unoendera kugehena mahara. Ipa. Pana ari kubata zvandiri kutaurere. When you give to the Lord. When you give, you are giving to God. Fanike ipo panapa. Pane a very good ground. Rokupa kuna Mwari. Pakuva kwa chechi. Honai vamwe varongotenga zvidhina. Mumwe awisa 10,000, mumwe uyo 10. Hapana ari kutumwa, vari kutenga vega. Izvozvo ndo zvinoropafadza. Izvozvo ndo zvinokomborera. Pari kudiwa zvidhina zvinosvika 200,000 nokuti tiri kuvaka musha. Kuti kana vana vedu hapana chavachaita, vachati vabereki vakasiya vaita basa pano. We are going to do great things here. Vanabata iri nyaya dzangu. We are going to do great things. Mwari wedu ndi Mwari wemenana. Ane mari yake yokuda kupa kubasa ra Mwari. Honai murume akangoenda kunotenga macheya ega pasina mutuma. Hatina kana kumbozvishedzera muno muchechi. Oyo watenga 100 chairs dziri papo. Ndakuda kunyongosa vaKristu
uyo mutendi munyowano komasiniya magara muchechi makore nemakore uyo mujuniya uyo tine vanoti pano ndepedu panapa, pano ndepedu panapa. Kungosimudzirwa mumwe kuitwa muparidzi kuti vari kusimudzirayo vachisiya isu tagara pano, isu pano ndepedu panapa. Muri kuitei nepenyu pacho? Ende vacho vanonyima kutaurisa makuhwa futi, makuhwa kutaurisa. Ndinoti Mwari ngaakuregererei, Mwari ngaakuporesei. Shall we stand up everybody? Hamvangeri ndamboparidza pana. Tauro kamira naye kuti unganidza pfuma kudenga. Haikona kuti kana warwara uchingode dai Mwari atora mweya wangu, uende kupi? Atore mweya wako uende kupi? Wakaisei ikoko, unei? Dai Mwari atora mweya wangu. Chitongoimba dai ndine mapapiro ndaiuya ndizorore. Unozorora kupi kwacho? Regai isu tiimbe zvedu. Hallelujah. Fana ndinzwo here nasi. Dzokorora title yemessage yangu inoti kudi? Chirungu chinoti kudi? Making treasures in. I was in America. That is 1998. Taiva kunenzi Kulurei. Iri Virginia, takwenda ku West Virginia. Makasumuka mumwe mukadzi wechirungu. Achipupura, akanga afa akamuka. Anoti iye, ndakaenda mune rimwe guta. Anzanza ndaona guta rakanaka kudaro. Hanzi ndokuva zvanzi uya tikuratidze imba yako. Hanzi takafamba. Hanzi tione ndakubuda kunze kweguta. Tatobuda. Ndakuendeswa kune zvimwe zvimba. Hanzi kanzi imba yako iyo. Hanzi chimba chacho. Hanzi ndokuva ndati koinda ko uko. Zvakanzawo una chawakaunza kuno kudenga. Hakuna kana chawakaunza. This is a true story. I was in the church. Vapedza kupupura ndini wacho ndaizoparidza. Ndakaparidza mchechimo. I want to tell you. Kungofarikanya usingaise pfuma kudenga. You are wasting your time. Ungave mupfumi pane zvakawanda. Ukafa wakadaro uri murombo nomushupiki nomushayi. You see me giving even to the poor. Adzimai vangu vakapedza kuvaka church yekuzvipani. Vakadrillisa boho. Vakaisa solar system. Vakaisa toilets water system. Kuruzeva. Vari kupinda chechi papo, vari kupinda pa chechi yakanaka. Amai changu vanoti, inini nyangwe ndikachienda kudenga kuri more richer than ndiri pano pasi. Nokuti zvinhu zvangu zvese I'm doing it. I'm calling everybody. Ma projects atinoita makuru sekutamba nawo. We did a lot. We did a lot. Takavaka clinic
ndikavaka machurches. Mari yose yandaipirwa pano pachechi yakaperera kwenda ndichinovaka machurches kumaruzevha. Ndikavaka machechi, ndikaenda Guruve Center ndikavaka, paMudindo ndikavaka. I've been building churches all over. We are giving to God. Zvandinokuparidzirai ndinozvirarama. Handikuparidzirei zvandisingararame. Handikuparidzirei zvandisingaite. Usangonakidzwe nokuona mari ari matutu. Chingoverenga kudai. Jesu ndi Luke the physician ndiye akanyora nyaya yacho, endai munoitsvaga munoiwana, yaakati iwe uri kuti chizorora mweya wangu, wava nepfuma, dzimba kumaholidays zvese ndanazvo, mweya wangu chifara, idya ugute. Jesu obva ati nhasi manheru ano ndiri kutora mweya wako, zvichasara zviri zvani. Zvichasara zviri zvani. Think twice. Kunemiwo zera rangu taakuenda, but chii chauri kunoona chawakaita? MuBhaibheri zvakanyorwa, vaparidzi ndo vasiri kuzviparidza. Ndakuverengerai zvirimo. Muri kuitei? Right now, I'm asking you, do something. Kuparidza kudai handisi kuti izvo chii, ndiri kuda kuti tinosangana kudenga tozonokurukura zvatakasangana nazvo sepano panyika. Muneni here chechi? Regai kudada nongoteva inini. Swallow your pride. Vanoshupika, vananherera. Gaingwa nemumwe headmaster achiti, vana vamuri kubvisira school fees ava makavatengera matracksuit, zvino mangovatengera one, vanoda imwe uniform inodziya. How many are they? 16. Hadzimai vangu vaitoti ndakutomhanya kuenda kunotsvaga mbatya idzodzo, tinherera idzi dzichanzwe chando. Iwe uri kuona nhamo nekamwana kako kamwe chete. Uri kukaunganidzira, but iwe ukaunganidza Mwari asingaunganidze, uri kuunganidza pasina. Ita kuti Mwari akuitire. Nhasi nezita raJesu ndakuimba. Pane chimbo chandakuimba chinoti, ndizadzei, ndizadzei uya mweya zvino unopinda moyo wangu, mweya kuti izimizwe ine nungo zviro
Baba vangu muri kudenga, zvose zvamaisa pamoyo wangu ndazvitaura, handina nechimwe chete chandasiya. Muvengi wedu Diabrosi haafarire kuti tive nepfuma kudenga, haafarire kuti tibudirire. Baba, nezita raJesu tiparadzirei muvengi wedu, tive nemurangariro, tive nepfungwa dzokubudirira pano panyika nokudenga, pano panyika nokudenga. Pandichauya kumusha Mwari, pandichauya kumusha Mwari, ndirege kunzi zvose wakazvisiya panyika, ndirege kunzi zvose wakasiya. Baba vangu vari kudenga nasi, ndibatsireiwo Baba, ndive nemeso okuona vanotambura, ndive nemeso okuona vanotambudzika, ndibatsire vanoshupika, ndibatsire vane nhamo. Baba vari kudenga ndanamata, Baba vari kudenga ndanamata. Burutsai mweya wenyu nasi, kuitira pavanosangana nenhamo yeurwere yokushupika. Vamwe vavo vanowirwa nezvisingazikanwe, asi imi Mwari munogona kuvarwira, nokuti munenge maona mabasa avo, munenge maona Baba zvavanobata. Baba, nezita raJesu, komborerai sangano rino, komborerai musha uno, komborerai vana venyu muzita raJesu. Hallelujah. In closing, altar Colianas, ndiye vanoti mfundisi, hatisi kumbomirira ramangwana. Ini ndiri kuunza mbatya, ndichaunza mari, ndichaunza zvino kuti tiende kunopa varombo, tiende kunopa vanoshupika. Dare repano richaronga timu yewelfare, vanobuda nedzimota vachienda vachigovera kuti sangano redu rikomborerwe, sangano redu riropafadzwe. Nyangwe panorwara vesangano rino, Mwari anokumutsa paurwere. Aripo here anoti mufundisi, kutanga mangwana we are going to be doing something, nokuti shoko iri ndarinzwa. Aripo here anoti Baba, I'm going to be doing something. God bless you, God bless you. Ndirikuda kuti dare redu Men's Fellowship nemadzimai mutirongere vanogovera vanoshaya, even kuenda kumisha yenherera muchinopa zvokudya. Ngatizivikanwe munyika yeZimbabwe kuti kune Faith Alive inobatsira varombo vanoshupika nevanoshaya. Panari kundinzwa here? Nyangwe vanouya nemari yekuti tibatsire nherera. Tine nherera dzatakasiyirwa. Vana chinyani vakashaya, vakasiya vana uko. Kunoda kuonekwa madzimai vavhangeri ava vaende vakatakura magrosa. Amai makadii pano nevana? Tasiya zvokudya izvi. Tiri kusiya mari kuti mubatsire vana vezvikoro, nokudenga zvinobva zvanyorwa. Amen. Kana pana ari kunzwa zvandiri kutaura panapa, iri vhangeri rangu, it's not theoretical only, but I want us to be more practical. Aripo here vanoti mufundisi toda kubatsira mhuri dzakasiyiwa. Nhasi ane $100 ane chii? Rongai vanhu vari kuenda kunobatsira nherera dzedu idzi. Izvo zvichando ichi chakuda kupera. Makaendesa magumbeze here? Makaendesa chiiko kuvana vatakasiyiwa nevabereki vachienda kunova nashe?
Are you hearing what I'm saying today? Pana ari kundinzwa here? Pana aripo here anoti mufundisi ndiri kuuya ne$100 yangu? Amai mvhangeri vari pano vatobva vaona kuti sondo rino vari kushanyira nherera dzedu dzakasikwa. Vaende nezvokudya, vaende nemari yeschool fees, vaende nezvose. Aripo here anoti baba indoda kubatsirawo $50 yako, mari yako uya nayo. We want to help the poor. Aripo here mfundisi, please, ndiri kuda kuti tirege shamwari pari kushedzwa pa. Thank you very much. Just throw it that $200. Thank you very much. Yes. Two monarch dzehembe dziri kubva mushop. Thank you very much. Thank you guys. Thank you. Thank you very much. Atingotor 200. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Yes, yes, yes. Thank you. Yes. Vana mai mvhangeri, vana mai muparidzi, vana mai mufundisi, basa ndoro kuenda tichiona nherera neshirikadzi vari kutambura ivava. We must provide for them. Ameno kana pana ari kunzwa zvandiri kutaura panapa. Oh my God, oh my God, oh my God. Yes. Anybody else, anybody else giving to the poor. Tiri kupa kuvarombo. Zviende kunherera vanoshupika. Zvanzane hanya nevarombo. I will preserve him. Isa Psalms 41 apo. Very quickly. Very quickly. Rimwe basket ripanapa kandai zvenyu ipo papa. Rinoti, blessed is he that considereth the poor. Wakakomborerwa une hanya navarombo. The Lord will deliver him in time of trouble. Jehovha uchamurwira nomusi wezvakaipa. In time of trouble. Ah, come on. Verse 2. Jehovha uchamuchengeta. The Lord will preserve him. No. Iwe, bata shoko rokuti preserve. Ah, come on, man. Kare vana baba vedu kwanga kusina mbeu dzana seed coins. Taiti tikarima kuma 1960 uku. Vaitora chibage chepachuru chihombe vesungirira mukitchen. Chakarembera imomo. Kuitira kuti utsi ukachirova zvipfukuto hazvipfukute. Kana mvura yakunaya votora votsokonyora. Takunodzara. Nguva yakazoti yasvika kwakazouya ana Gamatox. Vaimwaya chibage kuti chisapfukutwe. Hama dzangu, that is called preservation. Uri kupreserva mbeu. Zvino pano zvanzuka vane hanya nevarombo. The Lord will preserve you. Ah, come on, man. The Lord will preserve you. Uno iwe ukachengetedzwa naMwari hakuna chinokubata. Kana chirwere hakuna chinosvika kwauri. Kana vanokuvenga havana zvavanoita. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura nazvo? Are you with me? Muneni here? Shirikadzi, Mwari anokuchengeta murandakadzi. Mwari anokuchengeta murandakadzi. Yes, yes, yes. I'm seeing great change to this lady. Are you seeing she's calm and composed? She's now calm and composed. Mwari anorapa, Mwari anoporesa. Iwe chimboti, the Lord will preserve us. Kudenga kuna Mwari. Kune vakasiiwa notucheche. Kune vakasiiwa nevana vari kuprimary. Hana murume haende kubasa. Amai chinyani vaneziva basa rei. Vakasara vagere pai. Nevana vari kuenda kuprimary, vamwe kusekondari. Hakuna. We should visit them. Takatakura zvokudya, takatakura mari, vakasirwa vanosara vachichema musodzi kuti Mwari mandirangarira. Pana ndinzwo here zuva ranhasi.
chechi yedu haifanirwe kungova chechi yekunakidzwa chete. Ngativei nehanya nevarombo, nevanoshupika, nevanoshaya. Dare remadzimai richaronga vari kuenda, ndo vanoita basa iri. Mufundisi is totally out. Thank you for coming. Thank you. You can put it there. Thank you so much. Thank you. Thank you. Koi maperekedza mumwe. Yes, thank you. Thank you so much. Yes, maperekedzana. Thank you. Thank you. Yes, God bless you. God bless you. Samari, the Lord will preserve you and keep you alive. And he shall bless upon the earth, and thou shalt not deliver him unto the will of his enemies. Mwari haasi kuzokusundirai mukuda kwevavengi venyu. Mwari haasi kuzokusundirai mukuda kwawakaipa. Nyangwe ndikanamata pasina chamuri kuita, minamato inoendera pasina. Mwari rangarirai offering yevana venyu. Mwari rangarirai zvipo zvevana venyu. Zvavauyisa kuendesa kunherera, kuvarombo nevanoshupika. Ndinoropafadza zvimbo izvi. Naivo vachengetedzei. Naivo Baba, musavasundire mukuda kwevavengi vavo. Vachengetei kune wakaipa. Preserve them in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Glory be to God. You can take it. Takuimba ruyoro. Kana aripo anoti mfundisi ndoda kutendeuka, ndoda kugamuchira Jesu Kristu saisho upenyu wangu. Famba netsoka dzako uye pano. We want to pray for you. Famba netsoka dzako uye, toda kunamata. Aripo era anoti mfundisi ndoda kutendeuka. Famba uye. We are waiting for you. Vanoda kutendeuka. Kana pasina, kana varipo varwere. Oh yes, there is one arikuda kutendeuka. Thank you, Mom. Thank you, Amai. Maita zvakanaka. Vamwe vatosvika kare. Aripo ere mumwe anda kutendeuka? Aripo ere mumwe anda kutendeuka? Will you come to Jesus? I'm waiting for you. Hama yangu, swallow your pride. Come to Jesus. Panyika pano panobviwa. Tinomureverere mumwe chete pakati pevanhu naMwari. Anotirwira. Please ndapota, aripo here anoda kutendeuka, anoda kugamuchira Jesu. Thank you. Thank you for coming. Thank you. Vanomira musamire munzira, ipai nzira vanouya. Thank you so much. Thank you very much. Mirai zvenyapa mai. Thank you. Yes. Aripo here mumwe wakambotendeuka, wakadzokera mumashure, and you want to rededicate your life to Jesus. I'm calling you to come. Kurumbidza kufamba, vamwe vatova pano. Shamwari Jesu haarambwe, chinorambwa. Thank you, Mama. Thank you very much for coming. Chinorambwa chitema, Jesu haarambwe. Will you come to Jesus? I'm calling you to come to the Lord. Will you come right now? Ndakakumirira, famba netsoka dzako uye. Famba netsoka dzako uye, ndakakumirira. Uya kuna Jesu. Uya kuna Jesu. Mwari. Baba vangu tino wana vanu anga siya tira yenyu wari marasi. Ndanga ndakakumirira kuti uuye. Ropa rako haribvunzwe mumaoko angu. Ndadana, hakuna. Ndiri kukumbira kunemi mauya, maita zvakanaka. Kana makamboita zvakanaka muupenyu, hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwako kuna Mwari chinhu chinokosha zvikuru kwazvo. Zvino ndakukumbira, fambai zvenyu vana. Ndakukumbira kuti musimudze maoko enyu as a sign of surrender. Motyora uso bwenyu, motsinzina meso enyu. Ndinokumbira
kuti muteere seri kwababa mufundisi Mapranga vakutungamirirei pamunamato wokugamuchira Jesu. Tinamate pamwe chete nemimauya. Baba vedu vari kudenga, ndatenda mandiona, ndinogamuchira Ishe Jesu Kristu ngave muponesi wangu. Ndiregererei zvivi zvangu zvose zvandakatadza nokuziva kana kusaziva. Kubva zvino Baba, ndinoda kukuteverai nezita raJesu Kristu. Ndinoramba wakaipa, ndinoramba mabasa erima, ndinoramba mabasa adiabrosi. Ndichengetedzewo Mwari, mundigamuchire, mundiregerere zvivi zvangu. Nokuda kwaJesu akafa pamuchinjikwa, mukandishamba zvakaipa zvose. Kubva zvino Baba, ndinokuteverai mumweya nomuzokwadi. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Tinotenda. Rambai makasimudza maoko enyu tikunamatirei vafundisi. Ngatinamatei nehama idzi, ngatinamatei navo tichiimbirwa. Mwari Baba vangu tinoona vanhu vakasiyana zira yenyu Mwari, ivo varasiki. Garai neni, garai neni, garai neni doku singaperi. Garai neni doku singaperi. Right. Kunemi mauya, I give you assurance. Nyango ukabva muno ukanofa nhasi, hausi kuenda kuGehena, wakuenda kuparadise. Ndokumbirawo zita neadresi yepamunogara kuti nyangwe mukawirwa nezvinhu, taakuda kubatsirana nemi mavamwe vedu. Handei pane murume uyo akasimudza bepa uyo, munonyoresa mazita yenyu. Ndatenda zvangu, vauchirirei muri rinomuridzwa. Ndatenda. Pane vanorwara here vari kuda kunyengetererwa? Makasununguka kuuya, tinokunamatirai. Aripo here? Hapanai vari kurwara. We are going to pray. We are going to pray kuti Mwari vakuchengetedzei. Namatai nomurwere auya uyu, munamatirei, munamatirei, anosunungurwa nhasi nezita raJesu. There is healing power in this house. There is healing power in this house. Yes. There is healing power in this house. There is healing. There is healing. There is healing in Jesus. Healing in the blood of the Lamb. There is healing. There is healing. There is healing. There is healing in Jesus. Healing in the blood. Right. Ndine nhamo nevaivo kuti tikashedzera vanorwara vauye, taakupedza munhu akusumuka akuuya manje. Don't ignore me for that. I don't like that system. Patinenge tichishedzera ibva wauya nguva iyoyo. Hatidi vanozofunga kuti asi ndiri murwere, asi ndakadai. That is not it. Now, ndiri kukumbira avo ngavachigara zvavo pasi vanamatirwa.
Vakacho endai uko kune vari kunetseka negasiro riri kunhuhwa kana kuchiritsima. Now, kora usopu kwako ndikupe nyasha. Ndinoti Mwari wemasimba ose akasika denga nenyika, Mwari waAbraham, Mwari waIsaki naJakobo akupei rugare. Mwari uyu akupei pfuma. Mwari uyu aropafadze mabasa ose emaoko enyu. Arambe achipenyesa chiso chake mukati muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. God bless you all. Thank you very much. See you tomorrow. Taurira ugere naye.